Muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Kana ndatouya kudai so unoziva kuti inini handisi munhu wekuti ndinoseka seka kana kuti ndeichita zvekutamba. Kana uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti basi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now izvezvi kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Ma-streets hanomira mushe. Ma-streets ari kupisa. Ende mapisiro ari kuita ma-streets aya zvikaramba zvakadai soka. Ndiri kukutaurirai kuti mumwe munhu kana kunorima kwacho achatoshayiko kutonorima kwacho. Mumwe munhu anotoswera ato kuexile. Situation iri panapa iri kupisa. The Geza effect pari kubvira. But ndisati ndasvika ipapo, kune vanhu vakawanda muri yeZimbabwe vanoshuwira kuti vari kuda kuvhurirwawo ma-FNB account awanetsekana nemaproblems ekuti uri kushaya kuti mari yako woihandla sei, mari haisafambwe nayo kamumaoko. Tine imwe plan B yatawa nayo panapa. Munongobata mukoma Owen panhamba dziri kushowa pascreen motongoti tivhurireiwo ma-FNB account, ma-business account iwayo. Vobva vakurejistira necompany, ndo mafambiro ekapackage kacho wokurejistirwa kacompany kako wakutofambisa zvinhu zvako. Ende kune vamwe vanonetsekana vanenge vasina matsamba ekurarama munyika, vasina matsamba vaya unenge watonipa advantage kuti because ukangovhurirwa izvozvo chete zvinongoreva kuti wangokanda kepele panenge pangosara tumakepele tushoma 1 kana 2 kuti usvike pakutonzwa nematsamba. Saka batai mukoma Owen mubatsirikane ipapo. Zvinokwanisa kubatsirawo. Kune madhiri akawanda anoitika. Vamwe vari kungorenda Zimbabwe varendesa vachitoita madhiri. Unongo kutoisirwa mari nemaroja ako imomo. Unongoziva kuti skillful. Tumadhiri turi kuitika patoners twakawanda, but tinodawo kuti unge une account yako. So it's very important guys. Kantori kamukana ikako kuti mutogara madingena musazoti ndikufarire. Garai mangomhanya motovabata. Mukoma Owen zvakamira sei, chii chiri kuitika, toita sei kuti tinge tichikwana ipapo. Handidi vanhu vakapusa kamazimba. Munongobva mungoziva ndokuziva kuti mazimba muzimba wese akangwara. So it's very important kuti mugare maenda kunovabata moitirwa zvese. Maaccount munongoziva zvakukosha kwamaaccount mavanhu vakuru munozvinzwisisa. So back to the story. Nyaya iri panapa yakabereka dai so. Team Chiwenga, General Chiwenga Voluntary Supporters Association has issued a statement in support of the planned 31st of March 2025 at a court. March 31 is a day of dynasty, move in unit, move in discipline, move without fear. Pasina kana kuvhunduka, without fear or favor. Shoka ndobva wangoziva kuti maybe apa ngongwa ngonzwa kuti without fear kana murema kutofunga kuliye ndikakuti saka ndeipi inenge ichiitika. Saka itsamba vakabudisa kuti they are in support of what is happening musi wa 31 General Chiwenga Voluntary Supporters Association. Kwatone tuma association ndokungoti tinongoti handi tinongono volunteer kukono supporter. Guys, I'm telling you kuti vamwe vanhu amene kuti vachaita zvekuita sei Zimbabwe vachatozoita yekutogugula vari kurewo vachitoona kuti hey kuri kupisa kuZimbabwe. Ndo zvinhu zvichaitika. Ende musazoti hatina kukuudzai kwaana team Chiwenga yakuvolunteer kuti tazvipira kuti tinge tichiteerawo zviri kuitika kana kuti tinge tichidairirana nezvinhu zviri kuitika. Zivai kuti hazvisi nyaya yekutamba nayo. So ndo nyaya iri panapa muri yeZimbabwe ndingodarika nayo nepanapa ndichingokuonesai, but ndisati ndakuzivisai zvimwe zvandinoda kuti muzive. Pane program diki iri kuitika panapa. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile. Our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30, and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Zvakakoshera program iyi ndezvekuti vanobatsira vanhu vanorarama neurema. Zvakakosha. Please guys, get in touch with them. Contact them on the numbers that are shown on the screen. Mongoti tanzina kuli and tuye timbotora inquiries, timbonzwisisa kuti zvichange zvichifamba sei, chii chinenge chichinyatsoitika ipapo. Unongozivawo guys kuti tese tinoda kuvawo vanhu vanoremekedzeka panyika, vanoningirika, but tichibatsirawo vamwe vanorarama vari pamadisadvantages ekuti vanhu vane madisabilities. Saka ava aiwa inyanzvi pakuita izvozvo, vanobatsira kwese havasarudze kuti ndiani. Saka zvakakosha guys, tongoenda tingonocontribute pane zviri kudiwa kana kuti tongonojoina dinner yacho yavari kuita yefundraising. Zvinhu zvobva zvatobalansa.
vobva vaenda kunopfurira mberi neprogramu yavo yavari kuda kunge vachiita. Ndo nyaya dzacho dziri panapa. Kana uchingori panapo unoda kumaketerwa bhizinesi rako, ndakutoisa nhamba dzangu, I think vazhinji vanodziziva. Munongondibata ipapapo panhamba dzangu moti right client yatitaurirana, ndiri kudawo kuti ndimaketerwe bhizinesi rangu kana kuti chinchi. Munongondibata totaura kuseri, hatizotaure panapa. Munongoziva kuti zvebhizinesi hazvizoti kuti tingoita harawo chinchi. Unongosiyawo mbichana kungotiwo tingoitawo basa ringoramba richingoenderera kumberi. Handiti yedhata racho iroro tobva tangoita se topfuurira mberi nokupushira bhizinesi rako, zvinhu zvotofamba. Tobva tatongoita se wowinawo masales, macustomers akazara. Every month tinoricha almost 6 million people, 6 million Zimbabweans vanouya vachiona mavideos, vachiona news, vachiona zvakasiyana siyana zvezvichiitika pachannel ine. So feel free to contact us, tiite dhiri tese, ende isusu tiri nyanzvi pakuita zvinhu izvozvizvi. So mune Zimbabwe ndonyaya dziri panapa. Timu Chiwenga yadyikira ikatayo, isusu tiri kutoita voluntary support pazvinhu zviri kutoitika izvozvo zvacho zva31 tiri kutosapota. Amene kuti nyaya yacho ichapera sei, hama dzangu, inini ndangoti ndingopfuurawo nepanapa ndikuzivisa izvi zviri papo. Munozoti inini handisi munhu wekuti ndotendererawo kasitereki, ndinotozvidawo zvenyaya. Ndikakunzwa kuti pakunzi pasi neZANU-PF ndomhanya unosapota, kuti ndotosapota chese chikunzi pasi neZANU-PF. Ndosaka muchiona kuti panapa ndichiti kana watosvika panapa, tanga nekutolaika. Kwatolaika ZANU-PF yacho inobva yatokwira hasha, handimazvona. Saka ndonyaya dzacho dziri panapa. Ndichasiyawo makateerera pane maaudios aripo, muzondiudzawo zvamuri kufunga mucomment section kuti munenge makanzwawo sei maaudios iwayo. Kana uchinge muchidawo sendawo enyu, zvakakosha kuti mungotibata panhamba dzedu. Munongokanda audio yenyu direct, munozoinzwa yakubuda pachannel ino. Kulendi wakadii ko ndadzoka ndoramba ndichingodzoka. Pandiri kutarisawo zvangu kuti kana baba vasimudza demo vana vanoita sei. Vamunangagwa vasimudza demo vari kuti uyo Geza auya kuti ada kuita protest, saka mapurisa pindai murove vanhu stereki. Wada kuroverei vanhu? Vanhu havasi kurwa navo, asi vanhu vari kungoti vamunangagwa nguva yenyu yakwana, takakupai nguva mukatadza kuita zvatakakukumbirai kuti muite. So vana havarohwe, vana vanonzwikwa kuti kweimi muri kumbochemerei, chamuri kuda kupindira mustriti chii, tigadzirise. Zvino iyo ndiri kutoona kuti vari kutotuma vanhu, vana Mutsvangwa, vana Garwe, vanaani vari kuuya vachituka vanhu panzvimbo yekuti isusu varungu wavo vatotinyengerera, nekuti isusu ndisi takaita kuti vave pamapositions ipapa vanhu ivavo. But now anoti magenerals onai zvekuita kuti vanhu ava vasaprotest. Magenerals ada kuti atiuraye. Hazvibudezve. Iwewe ndiwe baba, inzwa zvichemo zvevanhu. Vanhu vari kudei? Vanhu vari kuti tine nzara. Vanhu vari kuti koimi matiita wekupi? Zvataitwa naSmith ndozvamakutiita, ndizvo here? Ndozvamakaenda kunorwira izvozvo. Makaenda kunorwa, isu tikasarawo tichirwa, takanga tiri ana Chimbwido, takarwa manana Murehwa uko. Takarwa isu. Tichienda kunopa makomrades sadza. Tikaitawo itirwa nyasha kuti tisvike patiri kusvika izvozvi patiri pano, tisina kuraiwa nemasoja. Izvozvo havambozvifungiba, vari kungoti iwo chete ndo vakarwa. Haimi kana dai munhu asinganyari 45 years, takutopinda pa46. Vanhu vachingoti ndisu. Haiwa, kana baba inga vanhu munozosiyira mwana wenyu kuti mwana chimborodzawo apa. Inini ndaasekuru, chimborodzawo hanzvadzi yako. Ko ivo vari kuda kudii? Donkeys vachingotonga vachingoti ndisu takarwa, ndisu takarwa hondo. Hazviperi here? Makarwa ka, makaita basa mukatirwira. Pataiwaka tichitichengeta izvi. Mimi kana makarwa muchidzoka muchiti muri kuuya kuzorwira vanhu, mabvisa varungu. Mawabvisirei? Why did you ask varungu kuti vabve? Zvakangofanana.
ini kubvira 1980 handinamboona difference ini, handina kumboona difference ini. I was that time though I was young, but 1986 ndanda kushanda handina kumboona difference ini Smith varungu vakanga vatotori right vana Smith, because vana Smith vaitipa zvakawanda zvataingopiwa. Vanabereki vedu vachisenza mudzimba vaiuya vakatakura nyama shuga chi. Saka baba kana vatisimudza demo zvavaruda kuita zvokuti hanzi military iona izvokuita zvei zvauda kuti military ione zvei zvauda kuona. Ivo vana Mutsvango vachingobhendesa miromo vachidi shuwa matama aya vanhu havasi kuzoona kuti vapera basa. Matama aya arembera havasi kuzoona here vanhu ava. Mwari dai vazotibatsira, dai Mwari vazotibatsira. Tichangoramba tichinamata kuti zvinoitika zviitike mumweya waMwari. Mwari vabate vega, Mwari vaone kuchema kwevana vavo, endi vakatokunzwa kare. Dai Mwari wekudenga vazotiitira zvakanaka, vatichengetedze patichafamba mumastriti imomo, ngavatichengetedze. Baba vasimudza demo, vasimudzira vana vavo, of which tikutotambudzika nawo kuti mungatisimudzire demo imimi kuti mugare muchidya mari zvamuri kuita naWikineyo izvi, muchigara shuwa vamunangagwa kutopinda mumba mavo vogara nemukadzi wavo nevazukuru nevana vavo nevaroora vachitoti ndiri kutonga. Haiwa makonewa baba, makonewa baba, makonewa. Dai mazotisvitsawo pane imwe level, but apa ezvinezvi it's bad to worse. Tato mugomba chamo ndomatiri, ende mugomba imomo kuti timubude ndomatiri kuti tisati tanyanya kunyura regai tibude. Mwari wokudenga vatiitire zvakanaka. Patichapinda muSouth 31 pashaya anokuwadzwa, pashaya anofa, pashaya anosungwa, pashaye. Mwari wokudenga vachitiitira zvakanaka. Thank you vanhu vaMwari. Handei neuhwando hwedu, handei munzira, handei tinofamba, hatisi kurwa, handei tinofamba munzira. Vamunangagwa vazive kuti tarwadziwa. Thank you.